tanga tichida kushanda isusu. Akomana we. Zviro zvacho. Kwakanaka here. Kwakanaka maini. Anhu woye. Zviro zvacho. Marara here. Tarara kana mararawo. Tarara. Anhu woye. Honde tokumbirawo. Yawe mai we zvakaomazvo. Netumadomasi. Maini hazi. Ndakutoiziya Ringington yako yekupemha. Ndakunuhwa uri uko. Kunuhwe nhamo uto uko chaiko. Unaziya mpekuroorwa. Hazvichina ndakatoroorwa ndochadii. Honde handiti mimi ndimaiti asi we will marry for true love. Murombo munhu haikwa asina kufamba. Situation yenyu ndeyaZakaria. Ndipotu. Wakazikwire mumuti uone Jesu kuti uri papi. Ndizakeu. Saka ndochita Zakeu. Chikwirai mumuti. Otherwise mungatoita saJobho. Ndatokwira ndoti hamuna kukwira pamwe pana kana zvisina kudaro ndiJobho. Situation yamuri kuti Mwari apindire ari iye mbune habvisi kutombofanira kunge achipindira. Ndaremba. Ndakutokuziya Ringington yako. Kana twebota. Tese tiri kungozama kwangu kusina mvura yakanaka. Kana twebota. Chizwa zvandiri kutaura. I'm not giving you the hope fish. I'm giving you the hope. It's okay. Ende paPrideBet. www.pridebet.co.zw. Pafoni. Uende pawifi yepasikuru apo unozembera madziro ikweyeyo. Pane kandege karipo. Pane kahuku karipo papo. Indokati karoad runner. Kanonga kangoripo uchitamba kachipfuura road kudaiwo kakabudirira kubuda kudaiwo newatobudirirawo. Then pazone manje casino iri mukati. Mune magames akawandisa ndingati mapedza ndikamataura. Chapo ndonotamba. Ende pawifi yepasikuru pakona yepasikuru. Zvotoite mari zvototenga. Kandege. Kadai kufamba. Ndakwenda kandege. Asi ndakunuhwa. Ndamo yako ndaizwa uri uko. Asikana. Zvakaomazvo. Uya, Matsiro.